uchangosvika uchangotibata, don't forget to subscribe to our channel. Kana uri new member of 10,000 masubscribers, usakanganwa kusubscribe, ujoine this big family guys. Ndinongotenda kana wakacontributa kuti tisvike 10,000 subscribers. Much salute and for your love guys. Handaizvigona ndiri ndega because tinotonzi Bombshell Television vanhu 10,000 vakasubscribe izvezvi, nevese vakalike mavideos edu vakashare. Ndongopa kutenda. So kana uri munyowani usakanganwa hako kusuba. Nyaya ndaya nayo inyaya inosirisa, inyaya inonzwisa tsitsi. Kurwisana kuriko, kunesana kuriko mumba, but zvekuzosvika pakunzi mumwe wenyu anozosvika pakunzi atisiya, anozosvika pakunzi afa, guys, dai ipapo mambo pamira, dai mambo pasiya. Alright, ndisandanyanya kupinda munyaya yangu. Pane uyu mufesi anonzi Prophet Munisi. Tinoziva kuti pa one of my subscribers edu pane anenge ane dambudziko rake raada kubatsirwa unyange munzira yechivanhu. Ndofunga mukuona sekuru Nhengo vakasvika pakuona pakuisa comment pavideo rake, and the most humble sekuru wandaona right now muHarare, and kubatsira kwawo kwapupurwa nevakawanda. But anyway, gatipinde munyaya yedu. Nyaya yedu yangamira yakadai so, murume uyu ndewekuwadzana, so atotisiya muzuva kuseni kunoku. So tinongoti ingotaipa mucomment section kuti rest in peace. So zvaitika hanzi vanhu vaigara vachingonetsana kusvika murume ati inini kuti ndichirambana nemukadzi isusu taane mhuri hazviite, regai ndiite nditsvagewo pain is rangu atoti small house, abva atsvaga small house. So enge iri nzira hayo yekuti achengetedze musha wake. Kana vachinge vanetsana oenda ikokoko onongonokaumwa down nekuita sei. So mukadzi ari kunzi akazosvika pakuzvibata izvozvozvo zvekuti murume ane imwe affair kunze. So pakurwisana nekuvhunzana nekutadza kupindurana, mukadzi akangotora banga kwakucheka nhengo yesikarudzi yemurume wake 1 murume achibva atisiya ipapo. Inyaya inosirisa guys mudzimba umo. Avoid domestic violence, avoid kurwa. Taurira naye kana zvitori nani kuseparata mese muri wapenyu. Pane mumwe anozonzi afa, mumwe akuenda mujeri. So thank you.